Hello guys, sokushingamidza muchirongwa chenyu chemasecret namaconversions standinoita iye Glory. Welcome back to this episode. I hope you had a wonderful weekend. Friday ndine episode yandakafilma vanhu vaicheka uswa, but I'm just going to upload it after this one. I hope inenge ichinzwikwa. Regai tipinde munyaya yekuti Tete makasimba here. Ini ndaiva driver wemumwe muprofita aive nembiri muno muZimbabwe. Ndinoti ndaiva driver vaTete nokuti muprofita uyu paakaona kuti ndaziva mabasa ake akaipa akabva aisa chitupa changu pafafitera. Basa rikapera akatanga kupfuma nyaya dzekuti ndaidhirena fuel pamota dzake ndichiita madeals ndichitengesa. Vana vesangano vaTete vakabhilivha mutungamiri wavo, ini ndikaitwa waitema. Hapana aida kunzwa kana saidi rangu. Mumaziso avo ndaiva criminal zvisingakodzeri kugara mukati mesangano. Asi ukama hwangu naApostle Raid hauna kungotanga huri hwegonzo nakiti. Zvakarimirana kumuganhu wemunda vaTete. Kwete taitiwawo bhande neBhurugwa, tiine shuga. Rangu basa ndaiva personal driver waApostle Raid. Kwese kwaiendwa naApostle Raid neniwo ndaiendawo vaTete. Ndingangoti kwese kwese muno muZimbabwe. Kumaconference echechi ndaienda navo, kumameeting ndaienda navo. Pamusoro pekuva driver zvakare vaTete, ndainge ndava kuita kunge personal assistant. Apostle Raid vaindifarira nokuti mukufamba kwangu navo ndaiona zvakawanda chide kumadress uko, asi ndaingotarisa kundivi. Ndainge ndakuzviudza kuti kana uchida kurarama upenyu hurefu, upenyu hwakareba, usapinza mhino dzako mabusiness evamwe. Mugoona vaTete, kana uri musi wesvondo kuservice, vaibva vati vakatanga kurumbidza mudzimai wavo, waiti hei noi murume wakatendeka kumudzimai wake, hei unoi murume ane mablinkers kumaziso senge bhiza, izvo hee imbwanyoro ndidzo tsengi dzamatou. Saka mukufamba umu ndiri personal assistant nadriver, Apostle Raid vakazoita trip yekuenda kuZambia kwaiva nepastors conference. Saka Apostle vakati vaida munhu aizovamhanyira maerrands, saka vaienda neni. Takaenda nendege vaTete, zvechokwadiwo conference yemapasta yaiveko. Takasvika tikaenda kucar rental tikanotsvaka mota yekufambisa patinenge tiri muZambia. vaTete, ndakatoshaya kuti mota vaidii sezvo taigara pahotera zvose zviripo. Host pastor ainge achiprovida even mota dzekushandisa kana mameeting apera. Apostle vakanditi kune munhu wavanoda kunoona, saka vaida kuti ndivaperekedze. Ndakapinda mumota ndikadhiraivha. Apostle vakanditi kune munhu wada kunoona, wanga watowa usiku. Ndakadhiraivha kunopinda kumamisha. Apostle Raid vakanditi ndisare, pane munhu wavaida kundoona. vaTete vakaita nguva vari kumba kwavainge vaenda. Ndakatozombobatwa nehope ndirimo mumota imomo, sekuti pastor vanga vaita senge vati nonokei kudzoka. Vakatosvika vakandinokera windo, pavakadzoka vakanditi tidzokere zvedu kuhotera kwatainge tichigara. Mangwana kwakasvika kukaedza. Apostle vakapa excuse yekuti vairwara, so vaisakwanisa kupinda muconference. Ndakatofara ndikati nhasi ndomboonawo time yekufamba ndichiona kuti nyika yeZambia yakamira sei. Ndakazoona Apostle vakundinokera padoo erumu yangu vachiti kune kwavaida kuti ndivaperekedze kune imwe nzvimbo zvakare. Apostle vaingoita zvinhu zviri secretive for the past 2 days, asi ndaigodi. Takasemuka Apostle vachipa madirections. vaTete nzvimbo yacho yainge kusango, pakati nepakati, pasina kana chinhu chipenyu chawainzwa kufamba. Ndakanzi ndisare zvakare, vakati kune wavaida kumbosangana naye zvakare. vaTete, ini ndiri munhu vaTete, ndakada kuda kuziva kuti Apostle kwavanoenda kusango vanoti nya vanenge vachimboitei. Saka vaTete ndakazviudza kuti ndaizonyangira ndione bhizinesi ravanoita musango vachitiza muhotera raimbova rei. Vakangoti vachingoti fambe mbichana, ini ndaiva mushure mavo vaTete, ndichifamba ndichiwanda nemuti kuti vasandione. Vakafamba vachicheuka vachida kumeka shuwa kuti hakuna aitevera. Iniwo ndaifamba ndichitevera ndichida kumeka shuwa kuti havasi kundiona. Ndakabudirira kusaonekwa. Zvakabva zvandifungidza game yataitamba tiri vadiki yainzi hide and seek. Ndizvo zvandaiita naApostora. Apostora vakazosvika pane imwe nzvimbo. Ndainzwa pfudzi rangu kuti nyau kumira, asi pastage yandaiva ndiri zvainge zvisachaiti kuti ndiite U10 ndidzokere kumashure ndigoti ndaibayirwei neminzwa. Apostora vakamira vaTete kwava kutanga kukumura hembe dzose, kusara vari ivo mbune. Ndakati regai nditarire nechekudivi, zviri creepy izvi kuramba ukatarisa mumwe munhu. Ndava kutoti
regai ndidzokere zvangu kumota. Zvakaitika next zvakandisiya ndisina kana nerekutaura. Apostori vakamira vakatanga kudaidzira. Vaitoita senge zvinhu izvi vagara vachizviita. Nhasi kana iri girlfriend ndaizovabata in the act. Ende ndainge ndafunga kuzoita mari ndichitora video. Ndakaona uno mukwimbo wenyoka waiva nedhuke redhi une zvuma zvine makala akasiyana-siyana uchiuya pana apostori. Wait, what? Apostori vanodana nyoka ichiuya kwavari? Nyoka dzakatanga kutaura rini? Apostori vane zvavaitaura nenyoka iyi vatete. Ndakavaona mbune nemaziso angu. Ndakazoona nyoka yava kupfira handicap chena. Apostori vakaibata muoko. Nzeve dzangu dzakabva dzavhurika kuita senge light rabatidzwa mumusoro mangu. Handkerchief iyi apostori vaiti vakaikweva kudai muchechi, vanhu vaiita murakatira kudonha. And handkerchief iyi pavaiva ndipo payaiva. Ndosaka vaiti vakati gare gare nichamboona spiritual father wangu kuZambia. Ndosaka vanga vasingadi kutaura zita raspiritual father wavo. Naye vaiziva zvavo kuti hakuna spiritual father, asi kune spiritual snake yavaiita nhaurirano nayo. Nyoka iya yakatanga zvino kuvamonera ichibva nekumakumbo uko ichikwedza. Kuda zvimwe kwaiva kusimbiswa kwacho. Ndakadhisaidha kuti zvandaive ndaona zvakwana, ndikati regai ndidzokere mumota. Kutya nekukahadzika kwakabva kwasangana ndiye zvambu pasi. Ndakasimuka ndiri mhepo ndichinanga kumota. Ndakasvika kumota, apostori vado vako vakandibvunza kuti ko ndaibvepi. Vanga vasvika sei kumota nekukasira, sekuti nzira yaingova imwe chete, unless kana vanga vaita zvekutakurwa nenyoka ikanovasiya pamota. Sekuti ndichicalculata speed yemunhu, zvanga zvisiri possible. Apostori vakandibvunza kuti ndainge ndanyepa. Vaizviziva asi vanga vasina way yekuprova kuti ndaireva nhema. Ndaiva ndakachekeka nekuda kwekudonha kwandainge ndaita. Kuzviziva kuti ndainge ndavaona apostori vaizviziva, asi zvinhu zvacho zvaisabvunzika kunge mari yembanje vatete. Takadzokera kuhotera, asi munzira yose ndainge ndichitya kuti ko kana vakasanduka kuita nyoka vakandimedza ndikashayikwa zvamuchose. Uye ndaiti ndikavatarisa vatete, ndaiona senge vaiva vakabereka nyoka kumusana. Musoro wayo wakati darikei musoro wavo mbichana. Ndakatanga kuva with a different light. Takadzoka kumusha, apostori vakangotanga kundimudhurira vachindisvibisa kuvana vesangano. Vana vesangano vakazvitenda kuti ndaiva munhu akaipa aiba fuel pamota dzechechi veitengesa. Apostori vaiita tumathreats twakawanda kwandiri vachiti zvimwe zvinhu zvaisava zvekungotaura unofira mafufu segonzo. Ndakazosiya chechi iyi, kwete kuti ndaitya kufa, kwete, asi ndakaona kuti ndiri kupedza nguva kuteya nzou neriva kwandiri kuenda hapana. Ana apostori vainyengedzera vanhu vachiromba vachinyepera kuti vane anointing inobva kunyoka here. Vatete, ndakasiya basa pakakauti aka kachechi kenhema, ndikasiya kunamata zvakare mukachechi aka, sokuti ndakaona kuti mapowers avaiklema kuti vanawo kwaiva kuti nyepera koga. Ende kusiya chechi iyi nekusiya kabasa uku kwakandivhurira magoni andaisafungira kuti achavhurika. Pari zvino ndiri kuSpain, ndakawana basa salong distance driver, ende mari yandiri kutambira iyi iri kundikwanira. Ndiri kungonamatira vatendi vechechi yaApostora kuti dai vaona chiedza pachiri pedyo, dai vatsvaka musiki nguva isati yaenda, nokuti ndinotenda kuti one way or the other Apostle ari kuvaita masacrifice achivatsika musoro kuti iye arambe ari pamberi. Vatiri dai ndakaramba ndiri kuApostle Raid, star yangu yakavharika ndichingoshandira munhu akaromba zvichingonzi ministry work. Mathreats aApostle handisi kumatevedzera. Ari mandiri mukuru than zvavo zvekuromba. Ini nicharamba ndichitaura chokwadi changu kusvika nyika yaziva chokwadi. Regai tiverenge nyaya inotevera. Vatete, ndinoti makadii chitupa kandai kunorasirwa marara, ndinoreurura kutsotswa henzi namadzibaba pakirawa. Zvakaitika ndezvekuti murume wangu wakaita girlfriend yaifambidzana nayo ainzi Firita. Zvaisamboda Harvard professor kuti uzvione. Vatete, maitiro akachenja, matauriro akachenja, chero matsengero chaiwo akasanduka. Ini maitiro angu even kushambidzika pangava pamberi zvose nemumba aiva zvese zvaive zvakarongeka. So mukuudzwa nevamwe mazano vatete, ndakazonzi Firida anoshandisa mushonga wadi wambofamba imba inoparara. Naye ndanga ndisina kumbozvifunga
kuti panogona pakarohwa Mets naFirida. Ndaingoti excitement yerudo runyuwana iri kuita murume apengereke kunge imbwa isina kubayiwa rabisi. Saka takabira rukova tichibva kumba kwandaigara kushurugu uku. Paiva nemumwe mupostori ainzi aita mashura nezviratidzo, ende nyaya dzedzimba dzaizungunuka sedzangu ndiko kwaaidanwa achidavira. Ndakatenda amai ava nekuda kuvakidzira imba yangu, ndikati bheta ndimbonoita gugu muprofita vainzi vanetsa ava. Ndaida kunozvinzwira pamunhu seFodla, kwete makwanzi. Semunhu anga asina kumbobvira akanopfugama pasowe, handina kumboziva kuti unoenda nemufuko mucheka waunomonera pachifo apa uchidzika kumabvi. Asi ndaive ndisina kushama zvangu, ndaive ndakatopfeka imwe sketi dzemarana dziriko mazuva ano dzinotsvaira pasi idzi dzemaplates. Vatete, ndakasvikogamuchirwa negate remvura. Madzibaba atanga kurira nendimi dzandaisanzwisisa. Vakanditi murume wangu ainge akashandisirwa mushonga naFirida, uye Firida ainge andigadzira ini kuti ndisemwe nemurume. Saka madzibaba vakanditi vaisafokasa nemurume wangu, vaizofokasa neni sokuti ini ndainge ndakagadzirwa. Handizivi kuti mvura yavaivandidira yaive nechikokiyana here chekuti ndidhakwe brain, kana kuti ndiko kwaitova kurumba kwacho. Sokuti vatete, ndoziva kuti kana ndiri soba handaimbobvuma zvinhu zvakaposa kudaro. Madzibaba vakanditi ndaive ndakagadzirwa nemushonga kunhengo kwangu uko. Nokudaro vaiti vanoda kushandisa mafluids anobuda kuyonini kwangu kuti kana ndichinge ndasangana nemunhurume. Baba vamukati vaive right here. Ndaimawanepi uye vaimakohwa sei? Vakanditi sezvo murume wangu aivava kugara kwaFirida, ndaifanira kuzvifadza ndoga kusvika zvaita. Vatete, apa ndinoreva masturbation. Kuchechi kwandaenda taifundiswa kuti masturbation chivi uye chinokoka mweya tsvina mukati meupenyu hwako. Akanditi ndigare pamucheka muchena waive nawo. Vatete, nekunditarisa kwainge akaita westi uchinzi uite zvinhu zvinonyangadza, Mwari vatete, zvakandirambira. Ndakadhila netsotsi obvious. Aitoziva kuti hapana. Saka muprofita uyu akazonditi aizondibetsera kuvaka imba yangu. Kwava kurara neni vatete. Wapedza akati ndaiva ndabuda svosve riya rinonzi mamhasi, ndiro rairuma mereji yangu, richindipa rushambwa kuti murume wangu andiseme aite zvaFirida. Vatete, vamwe vangabvunza kuti zvakaitika sei pakirawa pakazara vanhu. Aiwa, paiva pasina kuzara vanhu. Madzibaba tsotsi ava vaigara mumaplastic pamasowe apa vachiti vaibva kumativi mana. Ndakati ndasimuka ndava kubuda pasowe, ndipo pandakarealiza ndaive ndatsotswa hinzi yangu, masikati machena. Naimi vatete nevedare, ndekupi kwamakanzwa kuti munhu anoburitswa mamhasi kunhengo yake? Hapana kushandira butiro futi. Ko kana achizviita kuvanhu vakawanda, handini ndenge ndatokaura. Akandishandisira mushonga uyu obvious. Handamboita zvinhu zvakadaro. So vedare rauya kuzobvunza kuti ndekupi kwandinganoripota nyaya yekutsotswa kwandakaitwa. Ndanga ndichida kuti murume wangu asaziva nezvechiitiko ichi, nokuti angatozondisiya zvamuli vatete. Asi uyu muprofita wekundijuta ndoda kuti aendese kuseri, nekuti hatina kutenderana. Handizivi mutemo vari pano situation seyangu inoverengwa sekubatwa chibharo here. Ndongosiyana nazvo, ndobvuma dhifiti kuti ndakaruza murume kuna Firida, ndikaruza heinzi kumuprofita. Ndichatevera macomment section ndichiona miono yenyu mazvita. Nyaya yakada kufanana nemwe yandakaona paFacebook mazuva apfuura emudzimai anga akadonyora achiti dwe ndakanzi nemuprofita zvibate, ndobva kwazonzi munhengo mangu mabuda datya. Hameno kana makaionawo nyaya iyoyo. Ndakangoti dweka. Problem ndeyekuti tinoda masaramusi. Madzimai tinoda masaramusi too much. Madzimai, we believe in other people more than we believe in God. Handi munoziva kuti Mwari ndiye akasika muprofita enyuyo. Iwe une power rekungopfugama uchizvinamatira. Zvinezvo kana uchanogariswa pajira jena uichivhura makumbo, chizvibata kusvika zvimvura zvabuda, wapedza mabuda svosve kuti mabuda datya. What is that? Waratsvaga ichipinde munyaya inotevera. Ndauyawo nenyaya yangu, pamwe ndingabatsirika pamwe chete nekuyambira vana mai nevanasikana kunze uko. First, hide my ID. Ndine makore 27 ekubereka, asi pakuzvarwa kwangu ndingangoti amai nababa vaisava vese, like vaisava mumeredzi. So ndichiri mudiki ndaingoita zvekuti ndaimboendesewa kwamai kana kuti kwababa. Kudzamara baba vanditi rimwe gore ndichibva kunoona amai vangu,
vakati wakugara pano, asivo vanga vave neumwe mudzimai. Kuna mai vangu ndiko kwakava kekupedzisira kuonana kusvika ndava pagrade 2. Apa pandakazongoudzwa kuti amai vakashaya, handina kana kuenda kurufu kunoona pavakavigwa. Makore akafamba ndichigara nastepmother until ndava grade 5. Apo pandanga ndakunyatsorangarira zvizhinji. Baba vangu vaivata neni nguva dzavaidira kana pamba pasina munhu. Ndaiti ndikaramba kuti ndirare navo, vaigona kundirova ukundiudza kuti unobva pamba pangu. As time went on, zvakaramba zvingodaro. Ndaiti chero ndikavaudza kuti kuchikoro kuri kuendwa kutrip, ndaibva ndanzi ukuda here kuenda kutrip. Ndaibva ndati ndinoda, ndaibva ndanzi pinda muno ndikupe. Vaibva vatorara neni ipapo, ndobva ndatopiwa mari yacho. Kuchikoro ndaiti ndikazvifunga, ndaibva ndatanga kuchema. Mashamari angu ose aibva angoti anogara nastepmother, saka anogara achishungurudzwa. To be honest, my stepmother vaisambova nebasa neni zvekutodaro kundishungurudza vaisanyanyo, asi nyaya yaigara ndinetsa yaiva nyaya iyo zvandaiitwa nababa. Ndakanga ndisina kuudza tete. Mai vandaigara navo vaitondiona semusikana webasa, saka vaisatombova nebasa neni. Ndaingova kufira mumwoyo chete. Tete zvinorwadza izvi. Pambapa ndingati kugara kwandaita pambapa, I paid with sex, cause baba vangu vainditi hakuna chemahara panyika. Tete kukura kwangu ndaigwadziwa ini pamwe naimwe mapiritsi akawanda kuti ndife hangu zvipere, asi I ended up ndavarutsa. Ndaigara ndiri munhu ari short tempered nguva dzose. Rimwe gore ndakazoti ndakura ndikavati zvinhu zvamuri kundiitisa izvi Mwari haazvidi. Vakandipindura mashoko ekuti Mwari ndiye akaita kuti zvidaro. Kumba dzimwe nguva vaigona kutoti ndikuda kuenda nemwana kuHarare, todzoka. For sure kuHarare taenda, asi panenge pasina chakanaka. Vainobhuka muloji, tovatamo. Ndakazomboti rimwe gore ndava ne20 years, ndikavati no, this has to stop. Ndakatanga kuvaavoida and stuff. Vakandidzinga pamba. Mind you, baba vangu ibreadwinner kumhuri. Everyone listens to him. Vaitogara vachiti izvoni hateereri, ane musikanzwa isingaiti. Ndosaka munhu wese aindiona semwana asingateereri. Uku hama dzamai vakabva vakata zvese kuti ndisawirirana naanyone. Saka ndadzingwa pamba, ivo ndonya kunondikwidza bhazi kundiendesa kumusha uko kwavanga vataura zvavanoda kuti vanhu vandivenge. Ndakaenda ndikanogara 5 months ndiriko. Vakauya ivo kuzonditora futi tiri munzira kuenda. Ndakabhukirwa lodge again, zvikanzi from now on unofanira kuteerera zvandotaura. Ndakungoti eoni, kugara kwandakaita kumusha kwakandichinja. Ndakava musikana ari bold. Ndakatanga kuteedzera zvese zvavaida. Ndikakumbira mari vakandipa. Ipapo vakanga vatorivara. Ndakabva ndapeka mabhegi angu ndikaenda, ndikasiya nyika yeZimbabwe nemhuri yavo. Asi zuva nezuva ndogara ndichizviti ndakabviswa umhandara ndisingazivi here. Vedu weka, naye baba, chii? Asi mushonga here? Kwandiri vakazoziva kuti ndiripi, asi senyika hombe havangazivi kuti pacho. Kubva zvandakatiza havachadi kana kunzwa nezvangu. I hate him. Ndakazviudza kuti kumba ndodzokera ini kana ndafa or ivo. My problem now is mainini vangu vane mwana musikana. Ndotya kuti vanogona kuita zvavakaita futi neni. Ndoitawo sei kuti mwana ave safe. Mai vake vakahekerwa foni, ndo unhu hwavo. Chero ini pandaigara ndaisabvumira kuita mukomana, foni vaiheka, ende vakaziva kuti ndaita mukomana vainomuita kuti asava neni chete. Now I'm free, but pfungwa dzakatakura zvakawanda. Ndakugona kugara ndichifara, ndichakuzivi, asi I feel like kunovasungisa. Imwe pfungwa yofunga futi kuti ko ndikakanganisa zita rangu, ko ndikasekwa, ndikasaihwina. Baba vangu munhu wepolitics, ane leya yakawanda. Ndingaihwina here? Ndakamboudza bamunini vangu, he said nothing. Vakashamisika nazvo, but he can't do anything about it. I need justice. How can I do it? Zvisina kubuda pasocial. This is very sad because baba vanzi vane maleya, he's a politician. Saka hapana zvatinogona kuvaita. Asi vaibata mwana chibharo kubva mwana ari grade 5 kusvika mwana ava more than 20 vachibata mwana chibharo. Vana baba, what is wrong? What is wrong? Mwana usvika pakuti toda mari yeschool fees. Konzi uya, unoda kuenda kutrip. Uya, alright, uya. Upinda mubedroom. Mwana achishandira. She paid. Waibata, waishandira.
mwana chivata nemwana kubva ari grade 5 chivata naye uchiti kwai kana udaenda trip handikubate newe dzidzisa mwana chifambe. Handizivi kuti munofunga kuti kudii. Since vari politician maybe he is untouchable, I don't know, or maybe vanoda kuti varipotiwe kumagirl child networks, I don't know. Chandingangotaura ndechekuti mwana panyaya yemwana like the new baby, ameno kuti motoudza mainini movakufonera kuti muite careful ngazvakaoma. Alright, munongosiya macomments mutiudza kuti toita zvekudii. Handiti what can she do? Ndakaitivere nyaya inotevera. Hai tete, makadi imbudzi kubarira pane vanhu hanzi itandirwe imbwa zita ndichanzi tadiwa. Ndiri musikana ari kuma early 40, ndiri kugarawo kunyika yeCharles. Ndaiva tete nenyaya yangu kuroorwa kwaramba. Handina kumbobvera ndakaroorwa. Chandinoita kurota ndichirara nemunhurume. At first, when I was about 20 years, ndakarota 2 strange men vakauya vakaisa ring pachigumwe changu, zviya zvisina kuirana. Ndikada kupinda murelationship, ndongotanga kunzwa kuvenga munhu weye for no reason. Kusvika zvazongoperawo, ndenge ndichitonzwa kusvotwa naye, kutaura kuno nguva yevanhukadzi handiioni. Zvinhu zvinondirwadza kuti as a lady unoshuvirawo kurarama a normal life, woroorwawo woita mhuri yako. Chinorwadza ndechekuti ukatarisa kunyangwe vana vacheche vakazvarwa uchiona vatova nemhuri dzavo. Ndikada kukuudzai kuti mupenyu wangu hapana kana chinofamba ndotoona sendisina kana chikonzero chekurarama. Handina kana mafeelings nevanhurume anozouya pano neapo. Kunamata ndinonamata chose, kutsanya ndinotsanya. Shoko raMwari ndinoziva. Ishuviro yangu kuti dai Mwari vanditaurira nekufara. Ndinonzwa ndichidzamirwa nepfungwa chose. Dzimwe nguva ndorota ndakabereka mwana ende chimwana chacho chinenge chiri chidhunda chichirema zvekuti handichazivi zvose. Ndaudza Mwari hapana vhesi randisina kukota. Ndave kudawo backup iri powerful. Ndibatsirewo kunamata ndoga handichakwanisi. Zvakaoma. Alright, regai tiverenge nyaya inotevera. Ini mai vangu vakandizvara vari mudikisa. Vanoti she feels like she disappointed mhuri yese. Ende kundibara kwakavakanganisa future yangu. She was disowned nefamily. Vachiti vatinyadzisa. On top of that, vakarohwana nasekuru hanzvadzi dzavo vachangobva kulabor. Vakatyoka musana. Vanoti vakazama kubisa mimba ikaramba. Vava pa3rd trimester. Vaida kunoibvisa zvepasi pemuti. Munhu wacho akaramba achiti mwana wamakatakura ane zvaakatumirwa pano naNyadenga. Ane zvihombe zviri paari, mungatofa achirarama. Handidi. Amai vangu vanoti dai pasina amai vaya nezvaakataura ndaibvisa. Vanoti vakambozama kunditengesa kumatourists. Vakazoyeuka mashoko amai vaya uye vachiti ko ndikazoita vana. Ndakazochengetwa nana bhais, asi ndaisanyatsobatwa zvakanaka. Ndakakura ndine hasha. Zvisekuru hanzvadzi dzanamai vaindibata chibharo, nyangwe ndisina kubva hangu kumhandara. Ambuya vangu, mai vaamai, ndivo vaindida, asi vaive netough love. So I was stubborn, because kwandakakurira vaitaura neni zvisina respect. I know I was a kid, but still, mwana wenzenza, kahure. Apa I'm 6. Ndaitotukwa if I show any excitement or kungosununguka. Pana mai vakadaidzwa kuti vauye kuzondirova. Ndakarohwa kusvika zvidyiwa zvangu zvaita red zvikaita green. Ndikatadza kugara. Mai vangu vaindirova vachiti dhodhi, mwana we. Vachiti usachema, ukachema ndowedzera. I was forced to laugh apa ndichirohwa. Vakaita 2 days vakasunga muromo vasinganditaudze. The 3rd day ndokuenda. Ndainge ndanonoka kudzoka kubva kunochera mvura. Ndaita mabasa ese pamba. Ndaisawana nguva yekuverenga. So ndaipfuura kushamwari yangu yaigona fani ondibatsira maths. Ndakapasa nenyasha dzaMwari. Ndaive bride hangu. Pandaizoda kuverenga manheru ndinenge ndaneta ndorara. Zororo rangu raiuya ndikarwara. Hapana wandaiudza zvinondinetsa. Everyone was against me. Kunyangwe zvizukuru zvekutauni zvaiuya kuholiday zvaitoziva kuti tine muranda wedu
anoita zvese. Ndakapasa form 4 ndokuenda kuna mai vangu muguta guru. Ndaiva nechigumbu, ndikavaudza, vakati varegerere, havana chavanoziva. So ndakangogara ndichiziva kuti amai vangu havandidi uye havana hanya nezvandinofunga kana kufila. Vaisatenga grocery. At 17 ndainge ndakutodanana nemadhara kuti ndipiwe mari okuendeswa shopping. Ende zveshuwa ndainge ndatova breadwinner. Rent chaiyo vainge vakutorega kubhadhara. Ndaitopedzisira ndabhadhara. Vaibva vatombobva voenda somewhere zvemavhiki. Vakadzoka vaiswa tsiye, nzwara nekugadzira musoro, asi mumba muine hupfu chete. Ndakazobva kumba ndikauya kunze kwenyika. Kubva ipapo ndaitumira mari kuna mai every month. So my healing journey yangu ndakazodzidza kuti rudo harisi pakupanana zvinhu, asi riri pasarudzo yekuti wada munhu zvisinei nekuti anokupei. Ndakabva ndatanga kuvhurika ndikaona kuti I was overgiving, asi kuona kuti mai vainditsvaka vachida mari chete. Munhu watiri kutaura nezvake anga asati asvika 45 years. Vachiti havadi basa risiri manager. Apa nhungo dzavanadzo, mbatya chaidzo, vanotsvaka munhu anovawachira vasina mari yacho futi. Vatoita chikwerete. So later I was diagnosed with ADHD, attention deficit hyperactive disorder. I took my time explaining per phone, 10 minutes voice. Ndichiti vanzwisise, sometimes vaindisingapinduri mamessage ipapo ndinge ndisingaignore. Ndikasenda ma-example nema-articles explaining how it works. Vakandipindura one word kuti bo. Ndikataura nezvematambudziko angu, havadi kutaura nezvazvo. Ndakavaudza kuti if she dreams anything negative, ngavasangosenda dream. She must pray and meditate with the Spirit of God. One interpretation from the Spirit. God doesn't make us see things kana kuda kuti vhundutsira. Kazhinji idzidziso kana kuti chenjedzo. Vanoziva kuti ndinoona zvinhu pamweya, asi handimhanyi bembera nepanic ndichitya zvandaona. Ndotopa munhu wandarota pressure, that spiritual maturity. Ndikavati I love you mom, vanoti love you too. Ndakatopowatsanangura kuti reply yenyu sounds like relationship yekufosera chitoseka. She never changed. Now havatopinduri. Chandiunza pano vedare ihope dzandiri kuona dzakananga amai. Dzave 3 hope dzakatevedzana in a space of 2 months. First dream, pekutanga ndaona munhu anenge mother figure muchiroto achitibata nyoka iyi tiite mari tose. Ndichiramba akauraya nyoka, akaibvisa makwati, akati haicharumi, bata tiite mari. Ndikaramba. Second dream, amai vangu vaita sevaida kuita sarudzo yakaipa. Ndaivatsvaga ndichida kuvamisa nekuti mweya mutsvene aite sarudzo iyi inozovakwadzisa. Pakazoya munhu anenge mukadzi achiti ane bad news. Andirota ndine chigumwe chakaora. Aona honye, akaona gudo. Achiratidza kutya muhope idzi. Ndikati I'm okay, I'm protected by the Lord Jesus Christ. Ndakabva ndafuratira ndichiti anoda kundityisa mahara, pane zvaari kuzama. Third dream, amai vaita sevari kutaura pamweya opafoni muchiroto. Taisava panzvimbo imwe chete. Vachiti mainini vavo nasekuru vakavagadzira kuti vapfume. Ivo vanongomberereka, vamwe vachiita mari. Asi pakutaura pavaita, yaita kunge confession, kunge nyacho vaitadza kuitaura. Vainge vakaremerwa muchiroto umo. Mweya wangu wakatanga peretera mashoko aitaura namai. Ndikanzwa kuti mai vaiti ndanga ndanzwa nekushandisa. Ndakazoenda kunotsvaka mushonga kuti ndiite mari. Asi wapanduka, hausi kuita zvandaifunga. Ndine honye dzinondidya muleft chidya. Ndine gudo, zvikwambo nenyoka. Asi ndakaramba, ndakanyarara. Fourth dream, vaitaura nefriend yavo vachiti ndaida kupedza maproblems elife yangu. Asi nawo ndaswera ndakabata nyoka. Vainge vane chinenge chidish chiri empty. Friend ichiti zvatoitika chivagadzirisa vachinyaradza. Fifth dream, amai vangu vaikweva nemombe 2 dzatokura nemaoko vakadzibata nyanga apa dzaive nemusindo. Vakazoita sevapinda pane imwe imba panze padoo, vakasiya bhasiketi rine vana
asi chakandishamisa mubhasiketi umu maiwe nemucheka inopenya mutsvuku mutatu, 1 blue 1 yellow 1 black, yose yavakaiswa mapfundo matatu. Pandakada kuti ndibetsere mai vangu, ambuya vangu, amai vamai vakandidonza ruoko vachipopota vachiti iya aimbozvitirei, handizvidi zvemunhu asina kukwana, siya hande, ava ndiamai vaamai vakashaya makore mashoma apfuura. 6th dream. Amai vaiti ndiri kunzwa mweya wangu uchibuda mandiri zvishoma nezvishoma, handichina mazuva. 7th dream. My late grandmother vaiti kuna amai vangu, uchasvikepo wakabata mwana, inga zvakaramba 1, siya mwana. Ndikabva pavaiva. Ivo amai vakazondifundira vachiti ndirota ndafa. Ndikabva ndaremember dream number 2, so handina kupindura. Ndaiva muintercession, ndikazopindura hangu after a day. Vakabva vapindura 1 word zvavo, and I've been noticing kuti pavanofona ndinenge ndiri busy intercessing. Tete, I'm broken, but trying to be strong. The Spirit of the Lord is comforting me. Handisi kutya, asi ndine disappointment neheartbreak, nekuti ndinoziva kuti it's do or die. Ndinotizira kuna Jesu, asi zvinoita sekunge hapachina hope for my mom. I love her, I'm the only child. I forgive her, but I can't catch on to karma and spiritual debt. So spiritually, hatizivani. Ndinongoti Jesu, bata munhu, nekuti vaitoda kuita ini sacrifice, kungoti zvakaramba hazvo nedenga, vave kurumwa nechekuchera. Akabva anditumira ma-screenshot. Alright. I think the most painful part, mwana kubva zvaakazvara, this has been a painful story, kuti mai vachibva kulabor ward vakarohwa. Kandi timbori vanhu vakaita sei? How do you beat muzvere? Muzvere chai? Kwai my people perish because of lack of knowledge. Munhu ari kubva kulabor ward unoziva kuti unoda 6 months, 6 weeks kana waita natural. 6 weeks. Unoda 6 weeks kuti uhile. Guys, even after 6 weeks unenge uri munyoro, kune uchiwe munyoro. Because munoiziva childbirthing. Childbirthing munoiwisisa imi. Moza kuti unoti chero ukabva kuchildbirth, ukabva kulabor ward, chero kuwacha chako haubvumidzi kukotama kudai. Because spinal cord nguva yese inge yakadai yakasapota mwana. Iye zvino yakuzama kudzoka kuti ite back to normal. Ndosaka uchiti chero kurara chako, norara semunhu akafa. Because unenge wakaneta. You're tired from the labor ward. Mapedzezvo murova munhu ari kubva kulabor ward, ende maona kuti kwanziche mwana akabvira audzwa kunzi uri nzenza, kubva ari mudiki ainzi uri nzenza, achirohwa, achiitwa sei, achitukwa, kwai mwana wepfambi. The way we label people. Alright. Asi nyaya iripo manje iri kutaura kuti pane zvimwe zvataura futi zvekuti pane zvimwe zvataura haidi zvekuti I've realized, I opened my eyes and I realized kuti giving and giving and giving. I realized kuti vanhu vanokuda because they benefit from you. When you send them money, vanokuda. When you do not send them money, aiwa, hanzi relationship inofanira kuva relationship iri natural kuti I love you. Tarisana maso kudai, potongoti I love you because of who you are, not what you're going to give me. So I've had relationships like that. Ekuti unongo uchingona kuti every time panongoiswa chikumbiro. Saka iwe kana usina mari, unotoona kuti relationship yacho yakutofa. Zvinondirwadza moyo because inini I believe kuti tinofanira kudanana first. Anditi nefima family members, tongoti ndibaba kana ndimai, tofanira kuva relationship yekuti mamuka sei, vari sei vazukuru, naso uri kuita sei. Be interested, show interest mulife memwana wako. Musingangoisi ma-request all the times. Vanhu vanoisa ma-request all the times, kwandiri it's a turn off. And ndobva ndatongoona kuti relationship it's not gonna work, ndosiya, because nobody wants to be used. Unosvika pakuzvibvunza kuti saka ini ndikanyatsofa what's gonna happen to my children. Because in most cases ndoda kutaura nechokwadi madzimai nababa. In most cases unochiona kuti kana vanhu vekumba vachitumira message havatombobvunza kuti vana vari sei, havazivi kuti birthday kuti mwana pasa here grade 7 yake. No, they're not interested in all that. What they want is money. Saka at some point unosvika pakuti inini I think I'm alone, ndiri right, ndiri ndega, mbondisiya ndakadaro. Regai tipinde munyaya inotevera. Hi Tete, thank you so much for your platform. We are learning a lot. My name is Rejoice. I'm a young lady, age 24. I'm looking for help. Ndakaona a scholarship to study in America. Asimari ma visa, fees and flights andina. I'd raised visa money through part-time work, as my mom has been battling with cancer for some time. So I ended up assisting her with medical bills.
help me connect with people or businesses willing to assist me. I'm stranded. I'm going to attach my documents as proof. I'm supposed to start school on January 12, 2026. So she got a place, right? Saka ndiyo ngirikini akawana nzvimbo asi tisati tasvika panyaya yenzvimbo because paakanditumira nyaya iyi, for me the most important thing because akaatacha picture ramama. Mama ane breast cancer. Mune Zimbabwe it's painful. Ane breast cancer, hapana kumira zvakanaka, hapana kumira. So my concern was the breast cancer more than the visa and study, because we need to save mama's life. I even showed my husband the Zamura achona, it's so disturbing. Mama vari kurwadziwa, vari kumba, ende ivo vari kufunga kuti chivanhu, but mangwana ndichauya neupdate yenyaya iyi. Mama vari kurwadziwa. I actually told myself kuti if ever there's a time that we need to stand up and hold hands together, this is the time. I know kuti people are traveling, hatina mare and all, but ndoziva kuti 10 rand yaunayo, 50 rand yaunayo, 10 pounds yaunayo, it's going to make a difference in your life. We need to take her to the hospital. I'm so glad kuti ndakabva ndashare mugroup, WhatsApp group, then there's a doctor who came forward vakati we need to help her. Saka ndichataura nawo zvakare muzuva ranhasi ndiwe kuti what's the update, but we need to hold hands together as Zimbabwe and help this woman, this family. Imagine mama ndo vanenge vatori breadwinner, so far vakavata pasi, hapana kumira zvakanaka. Alright, regai tiverenge nyaya inotevera. Alright, tikativerenge iyi. Makadi tete Glory, uri sei upenyu? Ndauya nenyaya yangu, ini ndiri musikana ane 24 years. Vabereki vangu vakashaya tichiri vadiki, tisati takumboenda kuchikoro. Tingauri 2 nemunin'ina wangu, takatorwa nabankuru, mukoma wababa, taive takagara zvakanaka, vakatiendesa kuchikoro, hatina kumboshungurudzwa. Asi munongozivawo vanhu vemunharaunda vanongotaura senge taishungurudzwa, but ndinoona kuti zvavakaita ndozvakaita ndive zvandiri nhasi. Ndinovatenda chose from ECD to form 4. So pane hama iri kunze kwenyika, ndakabva ndati ndiri kuda kuendawo, ikatoti handei since passport ndakanga ndagara ndatora ndokuchitopinda munzira yedu, takasvika handina kunyanya kugara naye, ndakabva ndangowanirwa basa ndokuchitotanga kushanda. So kubasa ndinoshanda Monday to Friday, then weekend off, then ndoenda kumba. It's been 3 years ndiri kuno. So ndaisingonzwa musikana wavo achitaura zvavanotaura, but handina kuzvisa musoro ende ndaingowirirana naye. Munongozivawo kana muri vasikana vebasa mese. Zvakazoitika last year vakaenda for vacation, indikasara nemusikana waya because it was a holiday. So ini I was home. So musikana akati regai ndimboenda kumba, ndokuenda kandisiya zvangu ndega pamba ndega. Saka hama yangu ndokuchidzoka ini ndiri pamba ndega, ndokubvunza makey epabedroom kumusikana wavo. Akavaudza pari, akazodzoka akatukwa akanzi unosiya munhu ega pamba sei? Ko akaba akatiza anowanikwa kupi? Unoziva kuti munogara mari. Munhu akatukwa tete kubedroom kwavo. Ndakafamba mupaseji ndikanzwa zvese, ndakabatikana ndikandopinda mutoilet ndikachema mufunge, ndikangosiyana nazvo. Saka kubva ipapo vakatanga kuti munin'ina wangu anoba zvisingaiti. Ini ndotoshaya kuti chandakaba chii. I didn't mufunge even kuita chakaipa pavari, handisati ndinovatora sehama yangu chaiyo kuti we are just family. Ndakakanga machaja efoni ndikadzokera because padhuze panofambika netsoka. Vanga vasina kutarisira kuti ndiri kudzoka. Zvandakanzwa vachitaura, hanzi hatifungire kuti vana ava ihama dzedu because mai vacho vaihura, vana vekupomerwa kuna bamunini vedu. Zvakandibata nekuti baba namai vakafa tichiri vadiki 4 to 5 years. Ndopakafa baba, mai vakasara vakarwara vakafa. Ivo havatozivi vabereki vangu nekuti ivo vadiki, second from last, taigara kwakasiyana. Mashoko avo anondirwadza, even vakatichengeta. Ndovatori vabereki vangu ivava vanotaura kuti bankuru vake vanoroya vese nemukadzi wavo. Asi handina kutaura anything apa, havana kutoziva kuti ndiripo ndiri kunzwa. Ndakatodzokera vasina kuziva kuti ndadzoka. Handina kuudza anyone because ndakaona kuti zvingaparadzanisa vanhu. Even sister yangu handina kumuudza because zvinomuafecta, asi zviri kundidya mwoyo siku nesikati. Bankuru namai guru ndinovashuvira
makomborere ndiwo vatori vabereki vangu. Ndikasatovatumira ndobatikana. So tete ndatiwo ndodii zviri kundidya mwoyo. Alright. Alright. This was sent as an audio. Saka I think pakutranscribe pakaita problem because pane pandisiri kunzwisisa. But now after reading ndo pandiri kuona kuti vari kuti vanoshanda Monday to Friday saka vakaenda kuofu. Ndokubva ivo vaenda kuofu kumba kwehama yaye ndoko vakanzi vanoba. Musikana akatukwa. I think ndozvavari kutaura. But Heidi, what I can say to you is sekutaura kwamaita matimimi makauya kucountry then wamataka kushanda moshanda Monday to Friday then weekend moenda kumba kwehama yenyu. I need you kuti murumuke. I know kuti haisi tsika yedu semaZimbabwean kuti tinorumuka. It's not so normal, but I want you to do this. Since you are working, tsvakai karumuke yenyu maimwana. Mari yamunowana itai labor yembedha nestove nepoto 1 bhedha stove nepoto 1 or 2 nemaplates enyu 2. Handiti unotsvaka room yako. Kana wachaisa Monday to Friday, you need a place of your own. Hama idzi dziri toxic. Leave them. Guys, I need us to be vanhu vanonyatsoona kuti tisafosa kudiwa. Patisingadiwa tidiwi. Handiti tisafosa kudiwa. Kana munhu asingakudi, it's okay. It's okay. But I need you to be independent. Karumu kako, mbedha wako, hembe dzako, kana uri kuoff uzvigarira kumba kwako. Basi Monday to Friday woenda kubasa. Handi mukushanda, you're doing a good job. 3 years later, you're working, you're doing a good job, but you have your own place. Even basa rekapera, you still need to have a place because imagine, let's say basa rapera, you go back kuhama idzi again. Handiti kuti munotsvaka zverimwe basa. Saka ndiri kuti be independent. Save mari paside, munatisa mari paside. Ndoziva kuti muda kutumira mankuru namaiguru. Mukatumira bhegi regrocery zvimapedza. Mobomira January, February, March. Mozonotumira kuna Junuko. Izvezvi do your life. Have your own room, have your own space. Tazvima savings zvakogara kumba ikoko. Handiti kwako. And be independent. Chaona kuti mukatenga mbedha, next month chatotenga TV, next month chatotenga togara muchirumu chako feel comfortable. Okay, ndokutendai nekuona chirongwa kwamaita muzuva ranhasi. Tati tigumire pano because so far pakamera we are on 58 minutes, but ndikazoedita inogona kuperera kuma 40 minutes tibvisa mistakes. So we meaning to say but rangu rinenge rakupera, but ndine nyaya dzandinadzo pane dzakatranscribewa dzandisati ndaverenga zvakare. Saka tichatsoka zvakare muzuva ramangwana. Ndichaposta episode yechina, ndichaposta episode yeFriday. Ndoda kuti ufuti guys, ndoda kukutendai nemascreenshot amamuri kuti tumira kuti this year this channel mapiwa kaRichubu recap. Aiwa tinokutendai nededication yamairatidza gore rose muchiuya muchizoona mavhidhiyo amunyaona 200 300 videos. Imagine, tinokutendai. I'm so grateful guys. I am nothing without you. We are building a powerful community. A community, shamisa community, very positive. I was talking to someone telling them, this is one of the best communities that we have ever built. A very positive community. Zimbabwe. And vanotuka chepo kuti munhu anoyachikutuka kuti zimino. Aiwa, hapana, tinokutendai. Ndokudzoka zvakare ndichirangaridza hama dzedu dziri kudiaspora kuti veduweka ngatirangarirei kutora diaspora insurance. Handiti ndoziva kuti zvakawanda zvinoitika muupenyu sometimes dzimwe nguva zvinotoitika tisingafungiri, tisina kumbozvirota uyezve tiri broke. Saka let's remember to get a quotation from diaspora insurance. Ndokutendai guys nekuona chirongwa kwamaita. Mwari akuitirai zvakanaka. Tichadzoka zvakare nenyaya, asi ndichingoriwo panyaya yamama yecancer here. I am disturbed. Ndochokwadi. Chokwadi ndechekuti I'm disturbed. Remember, you are having a wonderful Monday. Anyway, mwari akuitira zvakanaka, you are feeling refreshed and before I go ndandakangamwa ndanichida kuti vanoda kuorder magoti milk yenyu chivaorder izvezvi tisati tavhara tozombovhara katozombonozorora. Then the other thing, if you have an Airbnb in the coastal areas, anditi kumaresort, kana musati maa fully booked, tipeiwo zvikoti akazononoka kakuzvifunga kuti toda kutsvaka pekugara. Zvino ndodaona kuti kwese kwadowa fully booked naiveduwe to rent out muna December in KZN, Eastern Cape, George. Please let me know. Anditi kana muchishanda pa Airbnb, kana muchishanda pa hotera, just let me know. Kana muchiri nemaspaces. Tokutendai guys nekuona chirongwa kwamaita. Mwari akuitirai zvakanaka. Ndatenda. Bye bye.